neshamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira. Sekuziva kwenyu tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana pano paZim News Beat TV. Tiri kukutendai netsigiro yamuri kutipa, tikona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Kune vazhinji vanoteedzera chirongwa chino kana kuti kune vazhinji vanoteedzera zvatinokupai pano. Munoona kuti aiwa tinokupai nyaya dzekumajeri dzatinenge tichipinda mukati memajeri tichitaura nehama neshamwari dzinenge dzichirarama dziri mukati meusungwa kuti tinzwisise kuti mhosva dzavanenge vakapara chii chinenge chakaita kuti munhu azosvike pakupinda mukati meusungwa. Asi nhasi uno sekuziva kwenyu tinobuda zvakare toteera hama idzodzo padzinenge dzabuda mukati meusungwa kuti tinyatsononzwisisa kuti vari kurarama sei panguva yavanenge vava kunze. Vari kushandisa here maskills avanenge vakadzidziswa kurehab, marehabilitation activities avanenge vakadzidziswa vari mukati meusungwa. Nhasi uno ndina sisi vangu sisi Pedzai vati aiwa takambosangana hedu kuchikurubhi asi nguva yekuti titaure tese inogona kunge ichishaika. Asi nhasi uno ndabuda ndane svondo rimwe chete ndiri kunze ndiri kukumbirawo kutenda kwandakanga ndigere kuchikurubhi prison pamwe chete nekukumbira zvakare rubatsiro kubva pandabuda kuti ndichinovandudzwa zviya zvandakadzidza vanhu vaone kuti zviro kwazvo kutadza ndakatadza asi ndiri mwana wenyu ndadzoka ndakudawo kutanga kuratidza upenyu hutsva hwandakanodzidza panguva yandagara ndiri mukati meusungwa. Regai nditaure nasisi Pedzai tinzwisise mhosva yakanga yavapinza sezvo tisina kuzowana mukana wekutaura navo vari mukati mejeri. Iko zvino vabuda tinyatsonzwisisa kuti upenyu hwakamira sei. Sisi Pedzai makadi tinosimba makadivo mainini ndiri nani kuti sei kumba kunofara kwamene kuri sei kuno kubasa zvakaoma chando chete. aiwa ndizvozvo ndonguva yacho regai chitonhore kuti zvigone kupfuura ndizvozvo. Tinotenda. Kumushande kupi sisi Pedzai? Kumusha kwangu kwandakaberekwa kubhowera kwachief Nyashanu tichigara kusubdrift ndiko kwandakaberekerwa. Saka kuuya kunoku kudaiso inyaya yekuti ndabuda muusungwa ndiri kunze uku ndisati ndapinda muusungwa ndakawanikwa nemurume wangu ndobva ndabereka vana vangu vatatu. Ndabereka vana vatatu ndobva tasiyana. Tazosiyana ini takangonetsa nawo ndobva ndangosumukawo ndobva ndaenda ndobva ndatanga kuzviraramira upenyu hwangu nevana iye murume asarawo. Saka mukurema kwezvinhu kutiwo vana vagone kuenda kuchikoro vagone kudya vadidi zvanga zvaakurema ndobva ndafunga plani yekuti regai ndirime mbanje. Ndobva ndarima mbanje dziya dzisati dzakohwa zvekuti dzaakutengeseka ndobva ndabatwa nemapurisa kwakauya CID ndobva tadzura mbanje dziya ndobva ndatonzi wamusungwa ndobva ndasungwa ndobva ndaenda kupolisi ndobva ndasvika ndobva ndaendeswa kukoti. Ndaenda kukoti ndobva ndatongwa 2 years. Ndatongwa 2 years ndobva ndasvika kujeri ndobva ndabvisirwa 8 months ndobva ndapika 16 months. Asi vana vangu umwe wenumber 2 anga ari kwababa vacho, umwe wacho wekutanga anga ari kwaasisi vangu, umwe wacho mudiki anga ari kuna mai vangu vanovayo munin'ina wamai vangu vari kuNoton kuKingsdale kunovaiko kwandiri kumbogara paari zvino pamazuva andabuda mujera. Simwana ndakambenge ndamisa maoko esocial warfare sekuti ndainzwisisa kuti zvinogona kuvaremera. Ndobva vazoya ndobva vamutora ndobva vanyorerwa tsamba nesocial warfare
yekuti vapote vachibatsira kuchengeta mwana ndobva vatora mwana uya saka madays andazobudawo ndakanzwa kuti anga aiendeswa kwasisi vangu kuno iko kunewe yekutanga kwandakasungwa ndiri kupenstock farm kana kuti kwagumbo kufamure kwagumbo kuarea yemagunji saka mwana ndokwaakaiendeswa sofa kubva ndabuda andina mwana wandati ndaona handina pekuti ndigare pakati chikiti pekuti ndichengetere vana handina pekutangira saka ndaona zvakakodzera kuti ndigone kuuya kwamuri yezimbabwe kuti ndigonewo kubatsirika kana kuine vanokwanisawo kuti vagone kundibatsirawo ndiri kujeri takadzidza zvekunamata ndinoimba gospel music ndakatozvitangawo nditori mujeriwo imomo ndo mandakazvitangira so far ndine about 10 maalbums andakanyora egospel but manje iri ready inonzi conveyor belt ndo yekuti chero anytime ndinogona kungoimba bozi yatova ready kudhara poto yachona yakatoibva takadzidzawo zvekurima howa tikadzidzawo kubheka mabhanzi nezvimwe zvakawanda wanda asi inini ndo department randakanga ndiri irori rekuti taibheka tichirima howa tichiitawo zvekunamatawo mwari ndobva vandizarurirawo ndakugonawo kunyora music yegospel saka pekutangira muri yezimbabwe handina zvinhu zvakandiomera ndakapika gore ne4 manzi mujeri ndauya kwamuri semwana wenyu ndakatadza ndinozviziva ndakarima zvinodhaka zvinhu izvo zvaikanganisa utano hwevanhu asi kwanga kuri kupererwawo kuti ndigone kuchengeta vana sekuti ndandisina imwe nzira yandaigona kuchengeta nayo vana saka ndakazoona kuti ndirambe ndichirarama upenyu ihwoyo hazviiti saka ndadzoka kwamuri muri yezimbabwe ndinokumbirawo rubatsiro kune vanosundwawo nenyasha dzamwari ndakukudzosai kumashure sis bedside ndazonditsanangura nhau yekuti ndakanetsa nemurume wangu ndoda kuenda pakazoita kuti musvike pakuti ndaneta ndofunga ukanzwa mukadzi munhu wechikadzi ati ndakurongedza mabhegi angu nevana vangu ndiende zvembai kana kuti zvemereji zvandikona ndo pandiri kuda ipapo kuti titangire ipapo tinyatsonzwisa kuti zvanga zvanetsa mumba kuzosvika pakuti regai ndiende zvakanga zvanetsa mumba ndezvekuti kugara kwedu kwataiita kwaingova kungogara kungoti ndaingoshingirira panyaya dzevana efeti pekutanga inini rega nditidzokere kumashure zvishoma ndakati pekutanga ndakauya kumurume iri nhumbu saka zvaingova zvekumanikidzira murume akanga asingadi ndikasvika pakupostwa kuenda kumusha kunonzi kukarereshi kwabukuta ndakaita zvekupostwa pabhazi murume asara ndakutoona kuti bheta ndingoienda sezvo ndane nhumbu zvinhu zvakaoma kana ndikada kuramba ndichiomerera pari akatombenge atiza ndadhambiwa kuhama dzake ndobva ndanyatsoziva kuti ndaakuremedza vanhu regai ndiende kuna mai vacho kumusha ndobva ndanogara kumusha kuya ndagara kumusha kuti ndizodzoka kuharare ndasununguka kune murume zvakatora nguva zvakaita basa ndakapedzisa ndakuramwa chikafu ndakutoona kuti ndikatoomesera vandiri kugara navo ava vanogona kundipa mari kuti ndidzokere ndopakasvika vatezvara vangu vakatengesa chibage vakanditi ngaaende kumurume wake ndobva ndakwira bhazi ndichiuya murume wangu inini akandidzimira foni ndobva ndazobatsirwa nasawira wake ndiye akandibatsira akandidirecta paaigara akanga atama paaigara akatoshamisika akaona ndichisvika kugara kwedu kwataiita taaigara zveviolence taigara kuzengeza 33 kudhuze nekwajd kumhiri kuto kwataigara saka kugara kwedu kwachona zvaingova zvekungonetsa zvekungokakatidzana zvekudidi saka ndakazoona kuti regai ndisimuke nekuti pamwe pachona tairwa ndokufunga kuti inyaya yekuti ndaiyamwisa mwana mudiki takatomborwa ndikasvika pakumudira mvura inopisa achindirova tichingogara tichingonetsana tichingokweshana ndobva ndazongozvinzwisa kuti regai ndisunge bosi pamwe pachona chikafu akanga asingatengi akatotenga chikafu aitondudza kuti chikafu ichi ndachitengera nyaya yekuti une pasipoti yangu dai pasina pasipoti yangu iyi awaigona kunge uchikrosa bhodha bosi aukrose bhodha usina pasipoti saka chandinokoshesa mwana wangu wauinaye otherwise ndo zvandinokutengerera chikafu saka pamwe pachona ndakatopedza ndakungoona kuti panapaka ndikumboshingira asi hapana chandikushingirira regai ndinozviitira upenyu hwangu kumba nekuti chekupfeka chaicho checho pamiri wangu chakanga chaakutonetsa asi chaigona kutarisa mwana kuti inini wachona ndakabereka mwana
akanga asina basa neni. Ndopandakasimuka ndobva ndakunogara kuno toni pandaichengeta pastendi pemunhu. Ndobva ndagara ndobva ndazobvapo ndobva ndaenda kumusha kwanga kuina sisi wangu. Ndobva vanditochigaraiwo penyu apa pamunogarawo. Ndaingogarawo muka1 roomwo kandaigara ndichingorentawo munda ndichirima. Ndopandakazobva ndarima mbanje ndakuona kuti zvinhu zvakanga zvaakurema zvaakuoma. Ndopandakabva ndasungwa kuti ndigone kupinda muusungwa. Ndakambotsanangura muchiti even hama dzemurume ndaiona sekunge ndakudziremedza. Ndida kunzwisisa nhumbo maona kuti maane nhumbo matizira munhu wenyu kumashure kumaitowirirana here before nhumbi? Kumashure kuti taitowirirana zvakanaka pakanga pasina dambudziko, asi nyaya yakazotangira panyaya yekuti ndaane nhumbu ndopaakatanga kunditaurira kuti ini ndandisina purani yeizvozvozvozvo zvekuti tirora ndine mukadzi wandandiri kuda kurora akungotaura zvakawanda. Saka ini semunhu ndaipererwa manje ndakangoti bheta ndingoenda nekuti ndakanga ndisinawo pekuti ndigone kutangirawo senherera. Saka ndakangozvisunda zvekungoti regai ndingoenda pamwe zvichagadzirika. Ndokuzongoona kuti ndiwo unotongoriwo muraramiro wachona iwo ndobva ndazongosimuka. Ndaunzwisisa nazomutsanangura muchiti semunhu akanga ari nherera kugara kwacho kunenge kuchinetsa. Pakafa vabereki makararama sei kuti muzosvike pakupinda mereji? Pakafa vabereki inini ndakararama ndina mbuya mai vamai. Saka mai vamai ndokuzobva vazoshayikawo ndobva tagara nemunin'ina wamai. Tagara nemunin'ina wamai ndokubva ndazoroorwawo ndichigara nawo. Saka ndo mararamiro andakaita iwayayo. Ndazomutsanangura nawe kuti pandakasitona sisi vachizondipawo pangu pekuti ndigare kufamu kwavo uko. Ndoba makazofunga zano rokuti ayo regai nditsvage zvinoraramisa vana. Ndomanga matoo nevana venyu vatatu ndanga ndinawo. Matsvaga chinoti chinokuraramisai ndipo makafunga zano rokuti ayo rega ndirime zvinodhaka zvatingati mbanje. Ndokuti vazhinji vanyatsonzwisisa izwi racho. Yakauya sei nyaya yekufunga kuti aiwa mbanje iko zvinondogona kundisunungura ndikawana chiuviri sei musina kufunga kuita mamwe mabasa emaoko panguva iyi? Panguva iyi chakandipa kuti ndifunge nzvimbo yatinogara inzvimbo iyaya yekuti iri padhuze nemakorokoza, inzvimbo yekuti ine vanhu vanongoita zvekungodhakwa zvizhinji zvachona. Saka mbanje yekunzvimbo ikokoko chinhu chekuti chinogona kukuwanisa mari nekukasira. Saka inini ndakangofunga kuti chinhu chinogona kuti ndiite mari sekuti ndishoonawo vamwe vachitoitawo mari. Saka ndakangofunga kuti sezvo vamwe vari kuitawo mari regai ndingoitawo sei zviri kuita vamwe ndigone kuraramisa mhuri. Sekuti ndakatomboita dzekuhodha ndichitengesa ndobva ndazoona kuti kuhodha kwachona kuri kudhura pangwa chena ndeye ndisina start. Saka ndikangoitawo zvekuzvirimirawo ndikapota ndichizvitengesera zvinhu zvinogona kundirerukira. Pekutanga pamakazobatwa ndo kanga tori kekutanga kutorima ipapo? Kanga kari kekutanga kutodzirima. Ndopandakazobva ndabatwa ndisati ndatombodya kana mari ndisati ndatombotengesa ndopandakabva ndabatwa. Mari mamadzinde mangana? Ndakanga ndine 120 plants dzakanga dzine masaizi akasiyana siyana pakureba. Saka makazobatwa sei tichienda panhau iyo? Pakubatwa kwandakaita handizivi kuti ndiani akandiripotera kumapurisa. Ndobva kwauya CID yakasvika titori mumunda kumaricho kwandaiva ndiri nditochikora fodya. Ndobva vati tiri kutsvaga pedzisai mandeo. Ndobva ndati ndini, asi inini pandakavaona ndichiona mota ndakatonzwisisa kuti vainga nyaya yembanje. Ndobva vanditi tiri kuda kuenda kunoona pawakaisa mbanje dzako. Handina kuramba sekuti ndakanzwisisa kuti kana ndikaramba vanhu vaizondirova kuti ndibvume nekuti umbowo vakanga vatori nawo kuti ndine mbanje. Handina kuramba ndobva ndatoenda navo ndobva ndavaratidza padzanga dziri. Ndobva vanditi hamuzvizivi here kuti imhosva kurima mbanje musina license? Ndobva ndati handinozviziva asi nyaya yekuti ndichizama kuti ndichengetewo vana varege kuona sekunge vakasiyana nevamwe stereki. Ndobva vatonditi masungwa. Ndobva ndatototi right hapana chakaipa. Ndobva tatobatsirana kudzura mbanje dzedze ndobva tadziisa mumota. Ndobva taenda nadzo kupolisi. Ndo dzakanova uchapupu hwangu ndakanga ndinadzo mbanje court.
mari mamadzinde enyu 120 tozoti vazhinji vandombotaura navo vanenge vaine mhosva dzakaita seidzodzo vanoti aiwa hadzirimwi pachena isedza unodzisa kana mumauswa kana kuti wadzisa mukati memunda mugadheni dzenyu makanga makadzirimira munda madzo dzega here kana kuti makanga makaisa zvimwe zvirimwa pakati? ndakanga ndakadzisa pakati pechibage asi kuonekwa kwadzakaita pane mombe dzakapinda mumunda handitozivi kuti ndedzani nekuti ndakanga ndisipo saka pakudya kwadzakaita munhu yepakuburisa ndo paakasangana nembanje ndinoimba kuti ndiye munhu akandimangareni kuti akatona matsimba emombe chibage chiratidza chakadyiwa. ndazwa muchiti pekutanga ndambonzwa muchiti handinyatsoziva kuti ndiye here kana kuti mumwewo munhu. pane here vanhu vamungafunga kuti makamboita daka nawo mukugara kwenyu makambokweshirana nawo kana kunetsana navo maererano nezvimwewo zvinhu zvakazosvika pakuti munhu ati aiwa munhu uyu ari kutonetsana neni asi ane zvirimwa zvaari kurima zvinosungisa asina license? ya pakunetsana ndine munhu wandakamboti netsanei naye zvaine ifamily yepanext pangu asi takange towirana kusaziva kuti pamwe vakanga vachingori vakahodha magiraji takanetsana nenyaya yekuti ivo vainoita zvinotenga fertilizer kugokwe ndobva ndavapa mari $200 ndobva ndati sezvo uko fertilizer yakachipa mondiigirawo masaga efertilizer anoenderana $200 saka vakazondipa fertilizer ye$100 imwe yacho na100 haina kunge yabuda saka takambokandidzana mashoko ndobva tazongokumbirana ruregero kusaziva kuti pamwe mukandidzana mashoko imomomo ndo makapa kuti vabatikane here asi inini kwandiri mwana yangu zvakanga zvapera takanga taregererana. panguva yamakasungwa nazo muchiti makanga makutogara nemhuri yenyu nevana venyu panzvimbo panguva yamakasungwa vakanga varipo here panguva iyo? ya kamwe kachona kakanga kari kuchikoro nekamwe kacho ndakanga ndiine kadiki kandaive ndiinako ndotwa ndakazosiya panext door ndobva twazoendeswa kwasis vangu ndakazongoita zvekunzonda kujeri ndichinzi tazotora vana tazodai asi uyu mudiki ndiye wandakanga ndiinaye uyu wandakazoisa mumaoko esocial welfare mai vangu vakanditi aiwa hazvizobudi picture yakanaka regai nditore mwana ndigare naye ndobva azoendeswa kukarwe ndisati ndabuda saka sofa handisati ndavaona kuti ndizive kuti vari sei kana kuti vari sei asi chandinongovimba ndechekuti havapenyu nekuti handinabvira ndakanzwa shoko rekuti vakafa. vakura sei vana kubva pamakavasiya vanga vaine makuru mangani? mukuru wacho anga aine 11 years wenumber 2 anga aine 9 uyu wenumber 33 anga aine 33 years ndo masaizi achona andakavasiya vari. mhosva yakaparika rini? mhosva iyi yakaparika musi wa13 March 2024 last year. maendeswa kumapurisa masvika pamapurisa matsanangura nyaya yenyu mbanje dzaonekwa shuwa madzinda aripo averengwa akwana makazonzi chii kubva ipapo? kubva ipapapo ndopandakabva ndanzi ndiende kupolisi. infact ndichiri kupolisi ndakarariswa kuopen cell chikonzero chekuti ndakanga ndiine mwana zvaikukodzera kuti ndiende kumasel ndakarariswa muchaji ofisi nevamwe sister vakanga varimo aivo vakandibata zvakanaka ndakanga ndisinawo ainditengera chikafu vakatonditengera chikafu pa2 days dzese dzandainge ndirimo vachindipawo chikafu kuzosvikira ndazoenda kukuti ndigone kuenda kujeri ndo vaitondipawo chikafu. maenda kukoti kwakanonzi kudii? ndaenda kukoti ndopandakasvika ndichiverengerwa mutemo ndaverengerwa mutemo ndobva ndaudzwa kunzi kurima mbanje kunotenderwa asi kunoda kana uchinge uine license saka mhosva yenyu ndeyekuti marima musina license ndo mhosva yatiri kukusunga inayo iyoyo saka ndakabva ndangozvinzwisisawo kungoti aiwa ndapara mhosva chokwadi ndeumbowo ndakanga ndina pakanga pasina kana zvekuti unoramba kuti kune imwe mhosva inenge ine evidence yekuti unonyatsa kuti chero kana ndakada kuramba ka ndini ndikutopedza nguva nekuti ndagara ndikutongotonga basi chokwadi chingoripo pachena saka ndakangopinda neplea ndobva ndatongwa musi wa15 March ndofunga ndakangoswera 1 day ndiri kujeri ndobva ndamuka ndichiuya ndichiverengerwa mhosva yangu nemutongo wacho. makapiwa makore mangani? ndakapiwa 2 years
ndakapiwa 2 years mutemo wejeri vanobvisawo 1/3 pa24 months dzinova 2 years ndobva ndabvisirwawo 8 months pa8 months ndobva ndapika 16 months ndiri mujeri. tira kuenda mataurirwa kunzi makuenda kujeri makaenda kuchikurubi. Ndakatanga ndiri kukaroi ndokwandakabatirwa ndiri ndobva pazoita transfer yaienda kuchikurubi ndobva ndazotransferwa asi chakandipa kuti ndinyanyotransferwa inyaya yekuti hama dzadziriko zvaadzene kunoku asi nyaya yakanyanyondipa kuti ndizotransferwa ndakatransfer netransfer yehospital chikonzero ndiri mujeri mwe ndakaita problem yehenia saka ndobva ndarapwa ndobva ndaendeswa kuchipatara ndobva ndanzi zvinoda parirenyatwa ndobva ndatransferwa ndichizouya kuno kuparirenyatwa kuhospital ndobva ndarapwa. Makabva manzi makuya kuno ndaitorapwa ndiri kuchikurubi semusungwa unenge uchitobva kujeri uchiuya kuchipatara uchibva kujeri uchiuya kuchipatara saka ndopandakabva ndatransfer asi chakanyanya pauti nditransfer yakanga iri nyaya yekurapwa because maconditions achona akanga akuda parirenyatwa kana kugoma saka ndakabva ndaendeswa parirenyatwa. muchisvika kukaroi pajeri uchivhurirwa gedhi kunzi chipinda ndopauchange uchigara kwemakore awapiwa aya iko zvino makanzwa sei? panguva iyoyoyo zvakandirwadza zvakandiremera kuti ndizvigamuchire ndakambochema kuzosvikira ndazongozviudza kuti ndikaramba ndichizvistress hapana chekuzviita ndinokanganisa 20 years dzekumberi kana kuti 40 years kana 50 years dzekumberi nekuda kwegore ne4 months regai ndizvigamuchire saka ndakazvigamuchira ndobva ndangozviudza kuti ndakutongoita zviripo saka nguva yangu zhinji yakava nguva yekuti ndairarama ndichiverenga bhaibheri ndichidi zvinova izvo zvaindipa kuti ndivarairo ndidzoreredzeke kusvikirawo zvakazoberekawo chibereko mandiri zvekuti ndaakutonzwisisawo kunamata ndaakunzwisisawo bhaibheri ndaakugonawo kunyorawo nziyo dzegospel zvichiburikidza nekuti zvakatotanga zviri zvekuti zvinhu zvokuti zvindivaraidza nyaya kuti ndakanga ndiine stress ndozopedzisira zvatopinda mandiri zvakutoti zvaazvinhu zvekuti hazvichatobudi mandiri chero nana asi zvinhu zvekuti zvakutongorarama zviri mandiri. ndira kuenda panhau dzekugara kwamaita sevasungwa muri mukati mejeri ndira kunzwisa ukama hwenyu kuti makanga makagara sei nevamwe venyu. Pane nguva here dzamaimbotaurirana sekudzora ndangaro semunhu anga akabatikana nekupinzwa mukati meusungwa. Pane here nguva dzamaimbotaurirana kuti mutombosvika pakuseka kuti ko iwe ndio mhosva wakaparai ko nhaiwe ko wairimireiko Mbanje naiwe ko iwe waizobireiko ko iwe waizopisirei murume. Hapana here pamaimbosvika pakugara pasi mutomboseka nekuda kwemhosva dzinenge dzakupinzai mukati meusungwa? Nguva yakadaro iyoyoyo taiva tiinayo nguva zhinji taiita nguva yekutaura especially kana ari mumanheru ndopatinenge taakuita nguva yekutaurirana tichionesanawo tichididi tichitokanzelana tichitoudzana kuti tikabudawo ngatidai tikabuda ngatisiyane neizvi tikabuda ngatisiyane kwetowo vamwe vanhu toti bandatoya kuno vatondibhabhatidza ndichitobuda ndikutoita zviombe zvinopfuura izvo zvezvi umwe ndiye anoti inini ndarifoma upenyu hwandararama uyo hwaderwadza saka ndo mararamiro ataingoitawo ikokoko taiva vanhu vekuti kana pakaitawo umwe aitawo problem tainzwisisanawo asi munongozivawo kungoti panogarawo vanhu vakaungana kukwesherana kunowanika pano nepapo asi takanga tatongozvijaira takutongoziva ngoti ukangoonawo uyu watangawo kudai so tinongonyarukaona uyu adai so taitongorarama nekuzvidzora nekuti kuti tinetsane pachezvedu chaipo yaitova mhosva saka taitongozvinzwisa kungoti ukatongoonawo umwe wanguwo aitawo hasha ndamutadzira ini ndotongozvidzorawo nekuda kwenzvimbo yatinenge tiriwo saka inzvimbo yekuti yakatotidzidzisa pamwe pachekuti chero kana ndikanetsana nemunhu ndikadi ndigone kuzvidzora ndingozviudza kungoti sori chero ndichinge ndirini ndatadzirwa ndinongomuti sori kuti tigone kuyanana nekuti kana tikada kuti tinetsana mutemo wenzvimbo yatiri unodzoka wakuti chaja tese iye zvino mazuva ano havarovi vanongochaja vanongokwedzera madays pamadays ako wakabvisirwa pa1/3 saka unotonga kuti ukada kuramba uchinetsana nevanhu muchiita hondo muchiita violence unochemberera mujeri vana vachitambura kunzi.
Ndirakuenda kuti panguva yamaidzidza nadzo ndichirangura kuti takadzidza zvinhu zvakawanda. Ndakaita bhaibheri, ndakadzidziswa kurima owa, ndakadzidziswa zvinhu zvakawanda kubheka. Makanga muine zvimwe zvamaigona here musati mapindawo pane zvinhu zvese zvamakazodzidziswa izvi, kana kuti kutopinda kwamakaitawo mujeri kwakakuvhurirawo madhoo ekuti mukwanise kudzidzawo icho neicho zvaakuzokubatsirai mava kunzi? Ya, inini ndinonzwisisa kuti kupinda kwandakaita mujeri yakanga imhosva yandakaita, asi pamwe pachona hazvaigona kuti ndichingofamba ndongonzi iwewe enda kujeri. Izvi zvakandibatsira panyaya kuti ndiri kunze handina chandaigona kunge ndichiita kunze kunge ndichingofunga chete kuti ndikarima mbanje dzangu ndikadai zvinhu zvisina umwari mukati ndo zvinhu zvandaifunga kuti ndo zvinhu zvinogona kundiraramisa. Asi ndasvikawo kujeri ndo pandakatodzidzawo zvekuti ndakuverengawo bhaibheri, takuitawo zvekubheka, takuita zvekurimawo. Zvakanga zvisitombori mandiri. Saka pamwe pacho ndotogona kuona kuti ndiMwari vakandiisa panzvimbo iyoyo yakamanikana kuti vagone kundiveza semavezero avanga vachida kuti ndiite, kuti ndizoita mbeu yavo yavanofungidzira kuti kana uyu ndikamuveza akasvika apa ndinogona kuti ndiyanane naye. Saka izvozvo ndinoona kuti zvakanyanyondibatsira zvikuru sei panyaya dzekunamata. Ndamunhu wekuti handiri kunze ukwe zvaingwa zvekuti ndinongoendawo kuchechi zvekungotiwo ndiri kuenda zvekuti hamusi weSande zvinondodi handi kuchechi. Asi kwete zvekutoti ndinotonzwisisa kuti kunamata kudi Mwari vanotaura nesu vachiti kudi zvakanga zvisimo mandiri. Nguva yangu chete yakanga iri nguva yekungofunga kuti saka pamari ndiona, asi mari yacho ndichitsvaga nenzira dzakashata, ndichitsvaga mari iyoyo nemadhiri. Saka kuna Mwari havadi munhu anorarama nemadhiri. Saka ndakazvinzwisisa kuti ndokusaka vakambondiisa panguva yakamanikana pamukoto kuti vagone kushanda nini. Nokuti dai ndanga ndiri kunze uko pamberi paMwari pakanga pasisina munhu anenge inini, kuti Mwari vanganongodziva kuti mwana wangu kwakanga kusisina. Sei vanhu vachiti kana vakapinda mukati meusungwa vanobuda vakuita zvamukuita izvi, vanobuda vanamati chaivo vanenge vakuziva Mwari, vakunyatsoona kuti aiwa zvotinongoti denga ndofunga raswedera taakusvika kumagumo manje. Chii chinoitika kujeri? Kunonamata stereke here? Kune nguva yekunamata yakawanda here kudarika yamunowana kuno kuri kumba, kana kuti kumba kunoku vanhu vanenge vachingonyebera kuti Mwari sekutaura kumaita kuti kuchechi ndaingoendawo kuti vanhu vangoona ndakapfeka ringava bhachi rechechi, ringava uniform, angava masutu, kuti vanhu vangoona kuti ndiri kuita sei, ndiri kuenda. Chii chinoita kuti vanhu vazobuda mukati meusungwa vanamati chaivo? Ndofunga mapasita akawanda atinonzwa kuti ndakatangira ndiri kupi, ndiri mukati meusungwa. Chii chinoita kuti vanhu vazobude pedyo vana vaMwari chaivo? Ichokwadi, nyaya inoitika inyaya yekuti patinenge tiri kunze uku zvekuita zvinenge zvakawanda. Ndoda kumhanya kumadhiri anotengesa mbanje, kune vari kutondifonerawo nhaiwe tiri kuda mbanje, kune vari kuti auya panapa tiite dhiri, panapa paita chakati. Saka nguva chaiche yekuti ndinyatsoyanana nedenga, ndinyatsonzwa kuti Mwari vari kudei, inonetsa nekuti ngirozi hadzidi pane zvivi. So ndiri kunze uko ndiri kuita madhiri, pamwe pachona ndamboitawo chikomba chambonditi huya ndambodai ndadai. Saka kuti ndinyatsoswedera pedyo naMwari nguva iyoyoyo haiwaniki, nekuti tinenge tichifunga chete kugadzira mari, hatifungi kuti dai taienda padhuze nedenga. Asi kana tiri panguva yakamanikana hakuna dhiri raandiri kuita, hakuna kwandiri kuda kuenda, handina kana chikomba chandipa appointment kana chii. Nguva yangu zhinji inguva yekugara ndichidzamisa pfungwa, ndichiregreta. So mukuregeta kwandichita kuyaka ndo pakuenda pedyo naMwari, ndo pakunokumbira ruregerero. Ndakumbira ruregerero pamberi paMwari. So ngirozi dzinowana mukana wekuyanana neni, nekuti handina zvimwe zvinhu zvaandiri kuita kunze kweizvozvo, ndo business randinenge ndichiita iroro rekuti ndiri kuverenga bhaibheri, tiri kunamata, tichidii. Ndo patichitokura mumweya, nekuti tiri kunze uko hatina nguva yekukura mumweya. Hatina nguva yedu ndeyekutsvaga chete zvinopisa izvozvo zvatechimhaidzana nazvo tichidi zvisiri pamberi paMwari. Ndonyaya inoitika. Mazuva afamba, nguva yakwana, maangunzi aiwa muzukuru asara nemazuva 3 kana asara nesvondo rekuti uite sei ubude.
moyo unenge wakuita seya? Moyo unenge uchifara kuti ndakuendawo kunze ndakunoona vamwe, asi unenge uine kakutya futi kastress mukati kekuti zvandakubuda ndinonotangira pai, ndinonogara pai, nekuti tinozvinzwisa kuti kana munhu uri mujeri, ringava futa rekuzora nderekutotsvagirwa, chingava chinhu chekutotsvagirwa, uri munhu chete ari kumuka akangovharirwa, hauna kana pawakasevha kana 10 cents kana chii. Saka kuti vamwe vanozobuda vachinzi adzokera futi kunorobha, umwe abuda hanzi akukechwa mustreet akudidi, inyaya yekuti tinenge tisina pekutangira. Saka kufara techifara, asi pangu pachona unofunga kuti panze pacho ndakuenda zvangu, ndinonorarama sei, vanhu vari kunze vanondigamuchira sei. Wesi iri senyaya yekugamuchirika, inyaya inonetsa. Chikonzero kana vanhu vakangonzwa kuti musungwa akanga akasungwa, iriro shoko rekungoti anga ari mujeri rinonetsa kuti munhu agamuchirike. Ruzhinji rweZimbabwe havatigamuchiri, vanoti munhu anenge akasungwa handizivi kuti vanomutora sei, vanomuona sei. Asi munhu wekuti anogamuchira. Chero inini pandakambenge ndisati ndasungwawo, zvekuti ndikanzwa kuti uyu akanga ari kujeri uyu, chero zvekuti ndikwazisane naye ndakanga ndisingadi, nenyaya yekuti ndakangonzwa kuti anga ari kujeri, zvisinei kuti angaendera nyaya yei, asi wedhi rekungoti anga ari kujeri, ndakanga ndiri munhu wekuti ndakanga ndisingatomugamuchiri. Maiti chiiwo imi musati mapinda mukati macho? Ndaimuona sekunge mhondi, handichingofungira zvinhu zvakawanda, ndichiona sekunge mbavha, kuti ndimugamuchire ndimutambire kudai, so moyo wangu unenge uchingoti munhu uyu. Ndaiva nepfungwa yekuti kujeri kunogara mhondi chete, ende tisingazvinzwisisi kuti chero kana munhu yakanzi imhondi akaenda kujeri, umwe munhu anonorifoma otodzoka atova munhu chaiye, kuti chero akaona chinhu chemunhu akatoona madonedza chikwama chinyata kuti asisa madonedza chikwama, asi iye ndiye aitomboba zvikwama izvozvozvo. Saka zvinhu zvekuti vanhu hatizvinzwisisi muupenyu, asi ini ndakapinda mazviri ndakuzvinzwisisa kuti aiwa zvagara zviriko ende zvinowanikwa. Kune vamwe vekuti vakaenda avarifoma avachinji, asi vamwe vanochinja muenzaniso wachona. Inini ndakachinja muRezimbabwe, ndokusaka ndauya pamberi penyu kuti mundione, chero kana mukandiona musazonditi bhanditiro, nenyaya yekuti ndauya kwamuri. Kuuya kwamurika kuti muzvinzwise kuti ndakanga ndiri mujeri, asi handichazviiti. Dai ndandiri kuda kuramba ndichizviita ndaiwanda kuti musandizive, asi iye zvinozvi ndazvisiya, handichararami zvinhu zvinotadzira Mwari. Pakugamuchirwa ndopandachida kupinda. Tinonzwa vazhinji vanobuda mukati meusungwa vachiti even kumba kwacho hama dzangu chaidzo hadzisi kutokwanisa kundigamuchira. Unzi wauya batai homwe vasvika, ndo language inoshandiswa kunze uko mageto idzi. Unzi batai homwe vachangobva kujeri vaya vasvika, kana kuti vangu vakavharirwa vaya vasvika, batai vana vanobatwa zvibharo. Asi munhu anenge acha sei arifoma. Chii chamungafunge mimi kuti chingaitwe kuti nyaya dzestigma idzi dzipere, vanhu vangobatana zvavakanga vakaita kare, munhu asati apara mhosva, munhu asati apinda mukati meusungwa, achizobuda vangomugamuchira sekuti ndiEliza adzoka, vangomugamuchira semwana wavo, vangomugamuchira semukadzi wake, vangomugamuchira sehama yedu yekuchechi. Unotoona mumwe achidzi aiwa bhachi chitomboturika amai makanga muri kujeri. Zvoitwa sei kuti vanhu ava vakwani mukati mesociety? Inini sepfungwa dzangu, semunhu ndakanga ndiri muusungwa, ndanga ndichiti dai zvaibvira kwanga kwafomewa bato revanhu vanofamba vachidzidzisa vanhu kuti vagamuchire vasungwa, vachivadzidzisawo kuti vanhu ava hunde vakatadza, asi kana vadzokawo vanhu vamwe vanenge varifomawo, tigonewo kugamuchirikawo zvekutiwo zviri nani, tigone kungoziva kuti zvakaitika, uyezve isusu hatisirisu tinotonga, kutonga ndekwedenga. Munhu kana angoya tingomugamuchira sezvaari, tingoti kwaari ikokoko mutongo waakapuwa ndowaenderana nemhosva yake, tongoti
zvapera chero ndikava inini chaivo ndingade kufamba ndichivabatsira kudzidzisa kuti zvinowanikwa muupenyu ngativaregerere, ngativagamuchire. Kutadza ndekwevanhu, ndokusaka kuine ruregerero. Chero denga chairo rinotiregerera. Bhaibheri rangu rinoti kunyange dai zvivi zvako zvakatsvuka seropa, uya nazvo pamberi pangu ndichazvichenesa semazai echando. Saka zvivi zvatsvuka seropa, ndasungwa hangu ndaenda kujeri, Mwari vondiregerera. Tichine kodzero here yekuramba tichingonongedza kuti bhanditiro, musungwa uyo, mbavha iyo, hatisi tinenge takuramba tichidzimbira ronda here? Ofuchi Mwari vanenge vakatotiregerera kare, nekuti panguva yatinenge tiri uko, nguva zhinji yedu vasungwa, regai ndizviti yedu vasungwa, bosi ndikutaura ndakamiererai boka revasungwa. Yedu vasungwa inguva yekuti, inguva yekuregreta. Saka mukuregreta kwatinoita kuyakuya ndo panozotipa kuti tinyanyoswedera pedyo nedenga, sekuti kana munhu ukaenda panguva yakamanikana, zvinokupa kuti unyatsonzwisa kuti izvi kaizvi hazviiti. Zvinokupa kuti unyanyoswedera pedyo nedenga stere yake, because marwadzo aya anokutuma kutendeuka chero usingadi, anotokufosa kutendeuka, ende unototendeuka chete. Ukazofunga kuti chero kana ukada kuti nditadze, ukafunga kuti kumashure kwandakabva kwakaoma. Izvozvizvi chero kana ndiri senini, kana ndikanzi ndatoona kuti munhu uyu ari kuda kunetsana nini, ari kuda kudi, nekuda kwekuti ndinorangarira zvakaitika kumashure, marwadzo andakanga ndiinawo ndiri mujeri, zvinondipa kuti ndidzikane. Ndira kuenda panhau dzekugamuchirika zvakare. Muri mukati meusungwa, tozoti kune dzimwe hama dzinoti inini kubva pandapinda muno ndane 3 years dzandaseva, ndane 5 years dzandaseva, ndane 8 years, ndane chi. Hakuna kana mumwe weukama wangu anouya, angava mafamily wiki akaiswa neZimbabwe Prison and Correctional Service, kuti aiwa vadikani vedu chimbouyaiwo dzisiri dzekuti nhasi tanguya kuvhizita, auya na musungwa wedu, taona hama yedu iri kurarama iri mukati meusungwa, toenda. Asi apa muri kupiwa svondo rese rekuonana. Ukada kuuya mazuva ese uchingoona hama yako, muchida kuita sei, tichionana face to face, tichitopanana maupdates kuti akumba kwakamira kwakadai, ko zvino zvinhu zvamira zvakadai, sekuru ningi vakazodai, mwana ningi akazodai. Ipapo ndopanoda kuenda kuti takatarisana nenhau yekugamuchirana. Kune dzimwe hama dzasevha makore andatauraya, kusina kana mumwe chete ari kuuya kuzovaona, asi vachizoti aiwa hama yedu yakapara mhosva yakadai iri mukati meusungwa, asi hapana kana zuva rimwe chete ravanouya kuzokuona. Funga kungoonana vachinjondobati aiwa chakakosha kuonana, munhu anodzora ndangariro. Ipapo pakuonana apa, sisi chandingaide kunzwisa ndechekuti zvanga zvakakukosherai zvakadii kuti muonekwe nehama dzenyu, dzaiuya here dzichikuonai, vakagamuchira zvakadii kuti iko zvino makurarama muri mukati meusungwa? Kurarama kwachona pamazuva ekutanga zvakavatiomerei, asi panewo hwaniwo akazobatwawo nemwoyo wekubereka vanova ivo mai vangu, vanhu kuti vakambenge vatora mwana, ndo vaipota vachiuya. Dzimwe hama dzese idzi havana kubvira vandigamuchira, chero nanhasi handigamuchiriki zvekutodaro. Ivo ndo vanongondigamuchirawo, ndosati pandakabudawo ndakati mama ndimbotigarewo pamuri ndichimbotsvagawo kuti ndibatsirike, ndo vandinonzwisisa kuti vanondigamuchira. Asi kune imwe mhuri yese iyi handigamuchiriki, zvekuti pagore ne4 manzi rese iri vanotumira mashoko, vanenge vachitumira chero izvozvo, vanotumira mashoko pafoni, vanodii vanenge vachitumira, asi ndinongozvinzwisa hangu kuti zviriko ende zvinowanikwa. Mwari nerimwe ruzuva achaita nyasha. Mabuda mukati meusungwa, sekutora kwamaita kuti tinge tisina pekunotangira zvakare. Tingavadai takaita makosi ekubheka aya, tichitogona kubheka makeke. Ndifunga mazuva ano vasikana ma2K vari kumhanya nemaroro squad, vanenge vachida makeke zvakare. Munogona kuvabhekera, panodiwa breakfast, munogona kuvabhekera mascones, munogona kudii, munogona kuda kuti regai ndinoshanda kumabhekari makuru, vana Bakers Inn, vana Lobels. Pane here chamuri kuona chiri kukanganisika nenhau iyoyo yekuti semunhu anenge abuda muusungwa asina pekutangira,
kunotsvaga mabasa kwenyu kwakamira sei? Kunotsvaga mabasa kwedu kunotinetsei sekuti vanhu kana vakanzwa kuti munhu akanga ari muusungwa kuti vamugamuchire kuti munhu wekutoti akutovimbika zvinonetsa. Vanototya kana kuti vatokuti pinda apo kana kuti pinda mumba mangu muuchere mvura yekumwa chaiche. Havatokugamuchiri vanhu vachingofunga kuti pamwe ndobirwa pamwe vanofunga zvinhu zvakawanda wanda havatogamuchiri. Ndosaka muchiona kuti vanhu vazhinji vanobuda mumajereka kungonzi abuda astreet kid, abuda aita shoplifting, abuda adzokera futi kujeri. Inyaya yekuti vamwe vachona kanditori nevamwe vandaitombobvunza akanga adzoka kechitatu ndiri mujeri. Munhu iye akasungwa ndirimo, ndobva abuda, ndobva adzoka, ndobva adzoka. Ndobva ndamubvunza kuti iwewe chikonzero nei uri kuramba uchidzoka? Anotaura kuti kutorarama ndiri muno mwangu ndichiwana pekurara nechekudya zvitori nani pane kuti ndiraramire kunze kwekweya kuti hakuna kana chekudya chacho, handina kana pandiri kugamuchirika. Kana wandinosvika chiti gogogoi nhai ndipewo pati cheme yekuti ndiwache, hapana anondigamuchira. Saka ndinoona kuti zvitori nani kuti ndirambe hangu ndiri muno mumujeri ndichigona kuwana kudya nekurara, ndochiri kungokosha panguva iyo. Ivi zvamukafunge kuti zvingade kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service kuitira kuti pamunobuda paipai vakwanisewo kuita icho neicho, ndezvipi zvamungade kuitirwa kuti pamunobuda paipai musava vanhu vekuti zvamakadzidza zvishayiwe basa, asi muve muchiratidza mafurutsi kuti aiwa tarifoma yes takutokwanisawo kuita ichi neichi neichi. Ndofunga ndodonzvo ravanokudzidzisirai mabasa emaoko kuti pamunobuda musakwanise kudzoka zvakare asi munobata icho neicho neicho muchienda mberi. Zvamungade mimi kuitirwa kana kuti zvamungafunge kuti zviitirwe vasungwa vese vachabuda vari mukati majeri vaenderere mberi neupenyu hwavo chii? Inini ndanga ndichifunga kuti sekuti kuti tikabuda tigone kutsvaga maofisi, tigone tigone kufonerawo veHerald senge zvandakaita kuti ndigone kubatsirika, ndigone kusvika pandiri panapa. Vamwe vanonyara, vamwe vanotya because umwe munhu kuti abude paTV sezvandiri kuita izvo achiti musungwa achibhega help, umwe munhu anonyara anda kuzviita munhu welevhura raasina. Asi inini sepfungwa yangu ndanga ndichifunga kuti dai kwanga kwagona kuitwa maprojects kujeri evasungwa ekuti vasungwa vanenge vachipota vachisirwa mari yavo muakaunti echitisi paanobuda akabuda aine 2 cents yaanenge ainayo anogona kubatsirika. Tikapota tichiitawo zvinhu zviri off season zvakafanana nekuti tinorimawo green beans, tinorimawo chibage, tinorimawo derere, wotikawo chinhu chinobhadhara mabhatanats mapotatoes zveprojekti yevasungwa vayo kuti tinoziva kuti ava vakuda kubuda opuwawo 2 cents yekuti agone wanawo pekutangira. At least zviri nani zvinoredusawo kuti mbavha dzirambe dziripo uyezve mastreet kids. Ndo zvandanga ndiri kufungawo ininiwo pache zvangu zvandakafungawo ndiri mujiri kuti dai zvaibvira vakanga vatipawo kaproject even kurima howa ikokoko vatipawo kaproject keduwo topota tichitiwo 2 cents musi wandinobuda undoverengerwa kana $10 kana $20. At least ndinogona kusvika ndichihodhawo kana maswits ndikagona kurarama pane kungobuda ndiri pazero. Ipapo ndo panoida kunzwisa kuti muri kuti dai vawana project yekuitira vakuda kubuda vanenge vakuda kubuda bozi paipepe tine vamwe vane ma40 years vane ma50, tine vamwe vane ma20, tine vamwe vane ma10, tine vamwe vane gore, tine vamwe vasera ne6 months chingoda. Saka vanenge vakuda kubuda vaiva at least pakaitwa project yekuti toziva kuti mwedzi uno ukuru kubuda nhingi nanhingi tongotiwo kana $50 pamumu uku project inenge ichirana. Ndinoona sekunge zviri nani pane kuti tingobuda tiri 0 zvinhu zvachiona zvinenge zvakaoma ende paunosvika uchiisa musoro vanenge vasina kukuisa mubudget zvakatongooma kurarama kwacho.
Ewa ndo panachida unyatsonzwisisa ipapo kuti wopoitwa project yekuti vanoda vanenge vakuda kubuda nekuti ndiri kunzwisa kuti ndofunga masvondo kana kuti mazuva maviri ndanga ndiri kuchikurubhi female prison ndofunga madzimai andakataura navo vaitsanangura kuti aiwa isusu iko zvino takutoitawo tumari twekuti takukwanisa kutochengetawo mhuri dziri kumba pavanouya pamafamily wiki paya totovapo zvinhu zvatinge tichita se tichisona sevaya vanosona vaya toti aiwa even vana takutokwanisawo kutovasonerawo tiri mukati meusungwa tichichochengetawo mari dzekuti patinozobuda tinge tine pekutangira sando panaida unyazobvunza kuti senzi mataura kuti aiwa kunofanira kuitwa project yakamiririra kuti iyi ndeye vanhu vakuda kubuda not kuti ndeye kuti vanhu vari kudzidza vachiita individual inonetsa asi pangoitwa project yekuti iyi ndeye vanhu vakuda kubuda because ipo paye pakusonaka havasi vese vanokwanisa kusona havasi vese vanokwanisa kuruka havasi vese vanokwanisa kubheka anga zvichingobvira kwangoitwa project yekuti iyi ndeye vanhu vakubuda because paipe pani kwachitwa mabasa akasiyana siyana kune vamwe vasitorina mukana iwo asi anenge akuda kubuda anobuda asina kana senti umwe haana anogona kumpasitari zvafanana nekuti kusona kana kuruka mabhegi unototsvagirwa shinda nehama dzako dzinobva kunze umwe hatorina kana anomigira shinda dzacho dzekuti adzidze kuruka bhegi adzidze kugadzira makey holders adzidze kudidi but shungu anadzo but hatorina pekuti atangire saka ndanga ndichiti kana tikagonawo kuitirwawo project yekungoti iyi yakamirira vanhu vari kubuda ndaiona kunge zviri nani saka ndanzwa muchiti iko zvino hamuna pekugara muri kutotsitikidzanawo pamusha wamama rubatsiro rwamungade mimi kuti muri ezimbabwe kubatsirei narwo muzuva ranhasi rwakamira sei handanjiti ndikagonawo kungowanawo kana pekugarawo ndikagona kungowanawo start yekutiwo ndigone kuchengetawo vana vangu ndiendese vana kuchikorowo kana ndikagonawo kurimawowa kana ndikagonawo kubhekawo kana ndikagonawo kuwanawo anondibhadharirawo studio zvekuti ndinogonawo kuimba ndogonawo kudi at least ndinogona kusimukira zvekuti ndinogona kuzviraramirawo ndiri ndega upenyu husina riski ndazwa nhau dzekuimba sisi iko zvino mataura kuti munogona kungobudisa album anytime ndoda kunzwisisa ipapo kuti album iri makatorigadzira poto yakatoibvira muri mukati meusungwa poto iyi yakatoibvira ndiri mukati meusungwa ndoma yakaibvira poto iyoyi makanga muri mukwaya kana ndakanga ndisiri mukwaya zvinhu zvekuti zvaingouyawo zvanditi kana ndichiverenga bhaibheri zviya ini nguva yangu zhinji ndekungoverenga bhaibheri ndikangoverengawo bhaibheri ndongosiyawo apo ndoita nguva dzekuti ndinongonzwa kuti vhesi iyo nevhesi iyo ndikatora shoko iri neiri ndikatora apa neapa apa neapa ndatogadzira song yangu ndatogadzira nyaya yangu ndakutoimba ndikangobatanidzawo vhesi nevhesi ndakuti nezvinhu zvekuti zvinongouyawo handitonzwisisi kutiwo zvinofamba sei asi zvinongouya ndotoita nguva yekuti ndinotongozvinzwa kuti apa ndikadai ndikatora apa ndinogona kuburitsa saka chamisa kuti masongo aya abude chii chamisa kuti masongo aya ibude inyaya yekuti pekutangira sezvandambotaura paya yekuti zvinhu zvacho zvakaoma muraramiro wachona asi munhu ari kubva kujeri ndinenge ndingori munhu sezvandiri kuda izvo zvidhora rekuti ndipinde mutauni nderi kutopuwa ndoda futi kuti ndidzokere nderopo zvinhu chena ndezvokungopuwa semunhu ndiri pazero ndandane gore ne4 months ndiri musungwa samabuda rini ndakabuda musi wa14 July ndofunga nhasi idhidhe rechi6 here kana kuti rechi7 ndabuda samane 1 week ndane 1 week ndabuda mujeri mashoko enyu ekupedzisira takatarisana nekutenda magariro amaita muri mukati meusungwa nekutenda zvakare mabatirwo kana kuti maprojects amakadzidziswa kurehabilitatwa pane zvinhu zvese zvamaita muri mukati meusungwa uye nekupa mashoko enyu kuzimbabwe prisons and correctional service takatarisana nekuti kudhara kunga ngori ngezimbabwe prison
services pasina correctional kazoita kuti tive rehabilitation activities aita kuti iko zvino mukanzi uyai kana kuti mugadzire keke makutongosimuka muchita sei muchienda muchakwanise kuti rege ndimbotanga ndari mambanje dzangu 15 madzinde ndozotengesa ndozoendesa vana kuchikoro asi iko zvino maane pekutangira even though musina yenyu mari yekuti mune start sekutaura kwamaita asi makuziva kuti mukabatanidza chino nechino tikaona imi vechidiki vanobva vati danzi mukaona flower maona ini ndofunga iko zvino ndo zvandiri kuchita ndikaona flower ndaona imi mashoko amuinawo kuvakuru veZimbabwe Prison and Correctional Service muzuva ranhasi tichipendera chirongwa ndekuti kudii mashoko andinawo ndekutenda ndotiganitange nekutenda ndichiti kuiswa kwakaitwa correctional service idonzvo rekutibatsira ende kune vanoda kubatsirika tiri kubatsirika zvikuru sei chikonzero tiri kubuda takutoziva kuti tikabuda tinonorarama so kana tawanawo pekutangira even kubatwa chaiko kwatinoitwa tiri kumajeri vanhu havazvinzwisisi kuti munhu kana ari kujeri anorarama sei vazhinji pavanouya vachichema paipe pekuti vanhu vauya kuvhiziti vari kuchema vanenge vachichema muraramiro wavaimbonzwa uchiitika kumashure uko correctional isati yauya asi pari zvino zvikuuya kwakaita correctional tichitorarama sekunge tiri paboarding upenyu hwepaboarding uyawe ndo watinenge tichitorarama tichidzidziswa rehabilitation even kurohwa chaiko inini hangu kubvira ndakapinda mujeri kusvikira ndibude handina musi wandakabvira ndakarohwa taingonzwa kuti kujeri kunorohwa vanhu kunozombunyikidzwa kunodyiswa vanhu sadza rine simende kunoti aiwa kudyiwa sadza rine simende kuya kunotobikwawo nyama musi wainenge iriko totomirawo pakiu totodyawo nyama mufunge semazuva ano kuri kuya chingwa DCK tiri kutodyawo chingwawo kunotomwiwo tii ine mukaka fresh chaiwo mukaka fresh une utano uya ndo uri kutomwiwawo ikoko kutodyiwawo mazai mufungi kutodyiwawo mapotatoeswo kunotodyiwawo raisiwo vanhu vari kutodyawo saka ndikuona kuti kurarama kwainzi kwaitwa nguva yekare hwangu handikuziva asi manzwiro andaingoita nezvaandakazoona iye zvinozvi zvinhu zvati chinji chero mazuva andakapinda nemazuva andazobuda zvinhu zviri kuratidza kuti zviri kuchinja izvi zvinhu zvinenge zvichipiwa ruzhinji asi chenji iripo mukazongoendeka musina kundiimbira kahwani semunhu anzwa muchingotanga mamati ndinoimba nditone masongo andakaisa pasaidi ndisingadi kuti mimba angu masongo amakaisa pasaidi anobiwa kamazuva ano vakomana vacho vati ngwarei munozonzwa yangu imba pati diki chete handizoimbi zvangu pati yese munozouya kambana makudzoka makuti Eliza uri kuona song yangu yaiswa biti yakutoenda song yangu pamwe inenge yatokupisa ipapo aiwa ndine izvozvo ndine song yandakanyora kuti sei mambo sei song iyoyoyo inondibata kazhinji pandakati sei mambo sei ndaibvunza ndichiti sei upenyu hwatinorarama hakuna anorarama upenyu husina kunyorwa munhu wese anorarama upenyu hwakanyorwa asi chinonyanyonetsa ndechekuti anyora wacho ndiani pezhia anonyora boka rekwajehovha rinonyora saka ndinoziva sei kuti zvafamba so anyora iboka ripi saka ndoda kungoitangira pakati ndine pati yandoda kungotora diki sei mambo sei ndati sei mambo sei ndati sei ko munyengetero iri kusvika here mambo ishe ndachema pamwe yakabatwa napezhia muchadenga ndichazivi ndakumbira mutumire muchinda wemudanga uyaye wekuberekerwa muchidyiro kujudhiya kana auya sasiye maikorona gabhurona majaya yandine matare nawo kuti ndibvunze sei mambo ndabvunza sei mambo sei ndaneta nekungomhanya mambo ndava pedyo
ndiko kunotora mukombe ndowira pasi saka ndabvunza sei mambo sei ndopati yandomboasira kana vakaba vanongoba ipa padikidiki papa havana kawanda napo unoinspire na mambo Dhuterere Dhuterere vanhu kuchikurubhi kwese vainditi Dhuterere mukuona kana ndiri kufamba munyasha asi ya bhandi racho munharo ngirozi yaburuka ndazviona tinazvo yaiva ndazviona kuti iri kuspota Dhuterere munhu wekuti handitomuzivi nditori nevamwe vanhu madhezi andakaimboenda kuchinoi bozi pandakauya kuno kuchikurubi ndakapinda naye kuchinoi saka vaingora ndichingonyora ndichiita zvandaita chichichi ndobva patoti imbotiimbira ndobva ndambovaimbira vaitoseka vachiti hanzi toda kuti tinokuita DNA naDhuterere asi munhu wekuti handitomuzivi kana history yake kana kwaanoraramira kana chii ndinongonzwa kuti kuna Dhuterere ende madhezi andaitorarama ndiri kumusha munongozvinzwisa kuti akutoraramiki uchiita zvesocial media zvechichi kungorarama nekambudzi kakangu halo handitomuzivi handitomuzivi saka ndingi zvakatikoshera kuti kana mambo Dhuterere vachiona program inoi vanogona kuzospota kuti zvichida mukamboita collaboration mombobatana mombofeature muri 2 zvichida tinogona kuzopatsanura kuti but ini ndatonzwa wangu mambo Dhuterere saka ndosandazobvunza kuti asi munonyanyovatera stereki munonyanyopinda muwavari stereki Dhuterere munhu wekuti ane meseji inondibatsira zvakanyanyisisa ane mashoko ane udzamu kwandiri ekuti pamwe pachona ndotoona kuti uyu murume anenge aimba upenyu hwangu chii chaanoda iwe saka munhu wekuti ndinomuteera zvakanyanya ndi munhu wekuti ndinomufarachira hangu ndisati ndamuona kuti handongomuona pamavhidhiyo pachichiwo munhu wekutotiwo handitozivi kana life yake kana history yake kana chii asi munhu wekuti ane meseji inondiitira inondidzora pamwe pachona zvakatonaka kuti ndifunga mazuva mashomayo vanogona kuzototi ko sister vaya varipi vakutsvagai kuburikidza nekutaura kwamaita kana kuti nekuimba kwamaita ukapataka unozonzwa kuti shuwa ndofunga mavhoisi edu anogona kuda kuenderana tikabatsirana tinogona kubuditsa chimwe chinhu pamberi hapana anoziva kuronga kwaMwari aiwa ngavauye pare zvinozvi poto iripo yakatoibva ende dzimwe dzacho dzekuti hadzisatoibva padziri kungokwata dzingorika inyaya yekungoti chero kana ndikadzibvisa dzese handisati kana ndawana sponsor kana kuti ndadi zvekungoti pangonzi pawana sponsor kungowana nguva yekungodzistadi poto yatodi dzitori redi dzakatokwana dzakatoporishwa inyaya chete yekungoti handisati ndadzigarira hangu pasi sekungoti handichingoti handisati ndawana sponsor saka zvekuti ndirambe ndichizvipa pressure yekungokrema ndichingodi but poto itori right zvekuti kana tikatongoipakura itomboiti mbodzi inenge yakatoibva ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe hamusi makutotya here vaimbi uko kumusic industry ndofunga pane vamwe vari kubudikira vari pano kuti aiwa ndine poto dzakaibva kare dzangusara tumapolisha apo ndikangowanawo sponsor anokwanisa kundisponzera music yangu yakutobuda makutoinzwa ndofunga manzwa ndichivabvunza kuti asi muri hanzvadzi yamukoma Dhuterere here kana kuti munonyanyoinspirewa namukoma Dhuterere vakati aiwa nditombozive nezvavo asi ndinongofarirawo mashoko kana kuti meseji inenge iri mukati memasongs avo ndofunga kana mukoma Dhuterere muchitiona ndiwo mukana wekuti mubatewo sisi vandinawo pano vachangobvawo mukati meusungwa asi vane zvidobidobi kana kuti vane zvimwe zvavangagona kuti mukabatsirana ndofunga tinoona tine mhanzi inotifadza pamberi apo kune vanoda kubatsira sisi ndofunga manzwa dambudziko ravainaro kana kuti chakaita kuti vapinde mukati meusungwa inhau yekunetsana kwavakaita nemurume wavo ndokusirwa vana vatatu kana uri iwewo ungadii usingashande usina chekuita
unenge wakutofunga kuti upenyu mazuva ano madhiri, ndikangoita madhiri chino nechino ndikabatanidza vana vanoenda kuchikoro. Ndofunga manzo kuti vakazosvika pakurima mbanje vasina license, vakazosvika pakuti vapiwe makore vagare mujeri. Ndofunga vataura kuti ndane svondo rimwe chete ndabuda mukati meusungwa. Ndine maprojects andakadzidziswawo kwandaiva kuchikurubyu kufemale prison, asi zvese izvi zvinhu zvekuti ndangochengeta nekuda kwokuti handina start yekuti ndiite mabasa iwayo, handina pekutangira. Asi ndikawana pekutangira ndinokwanisa kuratidzawo zvandakanodzidza. Asi chanetsa zvakare ndechekuti pekugara chaipo hapana. Vana kuti ndizive kuti iko zvino vari pakati handisati ndavaona, nekuda kwokuti munhu paunopinda mukati meusungwa vana vanotorwawo nehama dzakasiyana siyana. Asi community nedzimwe hama hadzisati dzandigamuchira, vachiri kungoti vakabva kujere vaya vasvika chino nechino. Hapana chandati ndawanawo chinoendesa upenyu hwangu mberi. Kana kune vanokwanisa kuvabatsira, nhamba dzasisi ndodziri kubuda pazasi apo, vabatei tibatsirane navo. Manzo maprojects avari kuita, vanogona baking, une vachada kuitirwa makeke avo vabatei panhamba dziri kubuda pazasi apo. Moitirwa makeke enyu emuchato, makeke enyu emumaroro, makeke enyu emabirthdays. Kana kuine zvakare vachada kudzidziswa maprojects kuti tinorima sei howa, ndizvo zvimwe zvezvinhu zvavanokwanisa kuita. Vachada kuimbirwa pamafunctions avo, iko zvinotatarisana nemwedzi waAugust ndokunorwa makuva nevazhinji. Vadaidzei vataura vakati magospel music akazara musoro umu, vanokwanisa kukuimbirai mafunctions enyu ofamba zvakanaka. Vatenda Zimbabwe Prison and Correctional Service, ndofunga manzo vachiti aiwa kundiri kunzoko ndaingoziva zvemadhiri, asi iko zvino ndatoonawo mabasa ndakukwanisa kuita nekuda kwekurehabilitatwa kwandaita. Asi chikumbiro chavo ndechekuti dai kwaitwawo project inongomirira vanhu vakubuda, kuti pavanobuda vopiwawo tumari tokuti vanotanga mabhizinesi, vandudze zvavanenge vadzidza vari mukati meusungwa. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyochiti Chesarai. Kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.